Ziri nani kuwa chigunduru. But chinamari pane kuwa flamboyendi mwe ya mchene wakatiza kutara. Ita ameni satana apwe kani. Tite ose vamwe. Uma munarugura rama upenyewe friends. Marriage yake iri kuranwa ne friends. Zvese anouza friends ende tete wekwangu vakazoda zvonzi ini museya mwavadaro ndinoita wekuti sweetie uyai mundikata nomzogara pano sweetie marriage hadzifanani warume venyu chero vakaita ma twins sana baba munini wangu havafanani rarama upenyu hwako Zita ra Jesu, amen. Yeah. Doba Jehovah, wati vaudze karekta ya mambo wa wari kuda. Mambo wacho wachatora vana venyu wachirimisa kuita madongi. Wachi manya pamberi pengoro wachidi. Wakata haya no. It's okay, shakada. Kude wabu wasikada, anoja tsoda muna, chinja tsoda uti apa kuronge kaka. Pane disorder, kubwa kutsoka kusika mumusoro. But I don't go shingira kuti chero darorwa. Uri kunyatsoona direction pamukomana wako. Enda unomuveta manherano. Ndono zviona ndamberi tibvunze isu. Ndava ini ndakaramba mukomana wemuchechi ndikada mudharapiri. Ndaita saloti ndatarisa mota mwaza kuti ma especially some single ladies ga unenge wakuroorerwa kudi kufinura vanhu vakambokuseka haikona kupinda mu marriage nekuda kufinura munhu yaka tiparidze saka ndikati gore rino vanondiona ndichinosvika kunororwa nemota mbiri ya driver neya daddy kana kutarisa zera takazoti ta mumba kufamba nawo kwakwa kudiremera ba ndava vanhu vaiti muzukuru wenyu here kureva ini haikona kungoita sarudzo nekuda kwekuti you are bitter do not make decisions kana wakafinuka take your time muzita ra Jesu amen Mugatora nguwa uchimbotwa kauti chakandi rambisa chi Mweya here, ndini here, vanhu here Worwisana ne mweya yacho Mweya mutsvene wopupurirana newe kuti zvaita Haikona kungoda mukomana nekuti ndoda kufinura ningi Unotozofinuka bo wesi uriwe Nova ndaroorwa nadedi vangu vane zvese But mumba waisa waona Dara iyo yaitikada yapeka short ne golf t-shirt so yoti mama wangu twara wangu jiya kumandebele mama wangu twara wangu jiya kumandebele watwara wachiya kumandebele it is back kwa wazwa mumbaka na kudzoka ikaenda kwa machezo haidini Babusi ndakateera neshabwari yangu tikange takusturokera ikoko. Ndasvika ndikaona vaine rimwe zima marakabatana rinodonedza musika. There is no rush in Africa. There is no rush in this world. Take your time to make decisions. Chimbobvunza Mwari kuti muri kuti kudii pamusoro pemukomana nemusikana wandinaye. Youth dairai amen inobowa Satan. Saka vaya vandakaramba vaya vakavatozouya Johnny ne frustration. Wasisa kwadi ndakanda muzhabari yose mapotoito aitengesa pati yevo. Saka aona ndaenda kudhara akabva auya kuno kuJohnny ndokuita taxi yake. Mwari havo vanorangarira vanenge vadhambwa. Kana pane mukomana akadhambiwa bwari vanorangarira kuti one mangwana.
Mari wano nyanya kutoshanda nezwa katambi wa izozo. Itame ni satana apweka. Dova azo tifone rakati hai. Dikati makati. Shukazi, why do you sound so low?